Zimbabwe Anti-Corruption Commission is actually trying to detach President Emmerson Mnangagwa and Zec from Chivayo Chimombe and Moses Mpofu. Muri ya Zimbabwe tinoti maswera sei maswera iremba tariri. Maswera sei kwakadi kunzvimbo dzese dzemaswera muri mukati maino nyika yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano yenyu yepaurimbo TV. Totenda kune mimwe mutariri wachuza kana kuti wasarudza zvekare pari nhasi uri musi wa20 June Thursday 2024. Pano patiri kupakura isusu nhau dzakasiyana siyana malatest news enhau dzese dzinochitika mukati maino nyika yeZimbabwe. Mukana ndiwowu wokuti kana wangu ari mutsva usakanganwa nekubaya kabatani kanenge kachionekera pascreen penyu kakanzi subscribe. Inzira ichakubatsira kuti hauzopotswe nemalatest nhau dzese dzatinoisa maawa egege. Tisingade kupedza nguva rekatipinda isusu munhau dzedu kuti tingachionesana zviri kuitika mukati maino nyika yeZimbabwe. Zvino hazvichisina kumira zvakanaka mukati mebato reZANU-PF chabvondoka pari zvino mukati mebato reZANU-PF. Mushure mekunge takuchinzwa isusu kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC yoomesa mutongo wayo kuna Mike Chimombe pamwe chete naMoses Mpofu. Pari nhasi vochiiswa panguva yakaoma vaviri ava mushure mekunge tiri kuona isusu kuti Wiginow Chivayo nauyake yeye kunzi akaita money laundering again izvozvo akaba mari yeZAC yeye. Akaispina. Tukuona isusu kuti nhau yake yomboiswa pareserve kwava kushandirwa yevavira Mike Chimombe pamwe chete naMoses Mpofu. Pari kutaurwa nhau yeGoats Chim inova dziri mbudzi dzakaiswa mubato reZANU-PF mugore ra2021 dzaishandiswa pakukambeina dziri mubato reZANU-PF. Tiri kuona isusu vatariri kuti nhau iyi yakapfachuka mushure mekunge pakalika maaudios akalikiswa naWiginow Chivayo. Saka naizvozvo tiri kuona isusu kuti veZimbabwe Anti-Corruption Commission vochitenha vochidivita rut vaakunangana nevavirava yaWiginow Chivayo hanzi tomboimira tochimbodhila neava. So according to news vatariri zvakamira zvakadai. So pane nhau dziri kutaura idzo chinzi in 2021 the Ministry of Lands, Agriculture, Fishery, Water and Rural Development Ginorius Gaff gave Chimombe and his associate Moses Mpofu a mind-blowing US dollars dzinokwanedza kuita 87 million contract to supply 632,000 goats to underprivileged under the presidential goat scheme. The goats were valued at 138.8 cents US dollars each. The Ministry of Finance went on to pay him 40 million USD advance payments. Chimombe and Mpofu never delivered the goats. They allegedly used the taxpayers' money to buy houses and top-of-the-range cars and mansion, despite dumping the government of 40 million USD. Chimombe and Mpofu still collaborates with the Wiginow Chivayo and Rainform in 2023 and got another 40 million contract from ZEC, although they were later wittingly elbowed out of the deal. Saka muri yeZimbabwe mamirira zvakaita nhau iyi muchidembo. Zviri kunzi izvo mugore ra2021 Mike Chimombe akauya iye ana Moses Mpofu vari vaviri vachitaura kuti tine isusu kambani inorima mbudzi dzakawandisisa. Ndokubva vauya mubato reZANU-PF vachiti hamudzidewo here, kana muchidzida munogona kunyorerana nesu contract. Ndokubva vanzivo alright muri kuzita mari pacontract yedu tokuda isusu 632,000 goats munozita mari. Ndokubva vativo kana dziri 632 goats dzinoita idzo 87 million nekuti isusu mbudzi yedu yimwe neimwe inoita 138.8 cents. Ndokubva vasainana necontract iyi nepresidential office vabvanzwa alright taona zvakakodzera imi kuti tinge tichikupa isusu 40 million zvinoita here. Tokupai 40 million munonditorerawo mbudzi pamunozodzoka tozokupesa imwe yacho. Ndokubva Mike Chimombe pamwe chete naMoses Mpofu vabva vati no it's okay tipei 40 million ye. Ndokubva vapiwa 40 million yeye vakomana ndokubva vaendera. Ndo mamirira zvikaitawo. Ndokubva vazonziwa vakazosangana zvakare naWiginow mugore ra2023. Ndokubva vasangana neimwe kambani inonzi Rainform yatikambobva isusu kutsanangura inoprinta maballot papers pamwe chete nemaballot box. Ndokubva vajoinana naMike Chimombe vabva vajoinana naWiginow Chivayo mushure mekunge vapiwa contract zvakare neZEC vachinziwa hatina isusu mari yekuti tinge tichitenga maballot boxes pamwe chete nemapepa ekuti maelection anga achifambiswa. Saka vavira vakabva vaita futi into partnership vachibatana vana Chivayo vanga vachivayo Mike Chimombe naMoses yeyu. Ndokubva vaisa mari zvakare patebho vari vese vavaenda kunotenga mapepa kuRainform yeye iri kuSouth Africa
inform eva ya eva apa mapepa ezeke vati tichakupa isusi yane interest asipa kuzopiwa apa yane interest irikunza ina kuzopinda muhomwe yevanhu vatatu ava yakangopinda muhomwe yemunhu mumwe chete anovachivhayo ndokusaka vakomana vakazolikisa ma audios pakulika kuma audios ndopakabva pafukunura zvakare diri re presidential goods dzedzi yevakunziwo koimi mafamato zvatifungidzisa nebattle zmpf vanzi mafamato zvatifungidzisa mune 40 million yamukatora muchiti muchava nembudzi kupari nhasi dzakamira sei saka ndo mamirira yakaita mhuri yezimbabwe mukati maino nyika yezimbabwe tiri kuona isusu kuti zimbabwe anti corruption now iri kunziyo yeita trying to detach president Emmerson Mnangagwa and Zeki from Chivayo Chimombe and Mpofu saka ndo mamirira zvakaita mukati maino zimbabwe tiri kuona isusu kuti yachivayo yaiswa paside izvinhu zvava kuti zvege timbofocus neii iri padhuze tapedza ipapo tozopinda isusu pana Chivayo ndo mamirira zvakaita totenda isusu nekuya kwamaita vatariri rumusi wa 20 June 2024 tiri tese pana patiri kubata isusu nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika inside zimbabwe pano panonzi paurimbo tv kana ungari munyowani mukana ndiwo wekubaya pakandisubscribe inzira ichakubatsira kuti hauzopostwe zvakare nemamwe malatest news enhau dzese dzinenge chiitika mukati maino nyika yezimbabwe zvanga zvakadii futi tisangana futi muchikamu chinotevera maawa anotevera tichikupai zviri kuitika mukati maino nyika pane zvino huyai mucomment section muchitipawo pfungwa dzenyu semacitizen ezimbabwe kuti pakadai so munoionawo sevatariri nhau idzi ichapera zvakanaka here Zeki ichamiramira here kana kuti Zeki itorowo ofisi yebattle zmpf ngationesane semacitizen ezimbabwe through comment section.